Shida uchi. Mari yangu zandaona sipo. Ndaona sipo wewe homicide. Ndo naito officer chi rara ipasi. Tukori. Ndo varamba. Ndo ndavura wakutisa. Gofuto kai wani. Iwe oro mbona wangu. Gofuto kai wani. Gabora iwe. Ende kuchorewa na wasufana urewa torewa. Watango ese zvokudhara zvezviye zvokunzi vanhu vaichewa maoko. Watanga kubviswa maoko. Makumbo obva wazonzi musoro. Mashoko enyu dai manga muri kunzi ndimuri kutonga mbavha idzi makorora vauraya baba maita se. Inda ndichitovhiye kutobata kutovhiya chaiko kutocheka mapisi embavha iyoyo ndo zvandaikwanisa kutoita chaizvo nekuti ndisi kutombonzwa zvakanaka. Ndinongotiwo munhu akauraya munhu ngafe. Ngafe. Nyaya yekwamtangadura. You know what happened. It is a very, very heartbreaking story. We saw the scenes that were there at the Mtangadura's place and how people were so agitated about the killers of Mtangadura. Now, what is very, very heartbreaking here is what is maybe good news, not so good news, but because we can't have Mtangadura back. He is gone. But I want you to take a listen to what one of the workers Mtangadura said about nyaya yemunhu akauraya vamtangadura or vanhu vakauraya vamtangadura. Just take a listen to what this gentleman said patakamuita interview achitaura nyaya yekuti tikamuwanikidza munhu tichamucheka tichapara mhosva. Mashoko enyu dai manga muri kunzi ndimuri kutonga mbavha idzi makorora vauraya baba maita se. Inda ndichitovhiye kutobata kutovhiya chaiko kutocheka mapisi embavha iyoyo ndo zvandaikwanisa kutoita chaizvo nekuti ndisi kutombonzwa zvakanaka kana kutopisa kubatidza moto pamusana ndo zvandaigona kuita chaizvo nekurwadziwa kuita mwoyo wangu sofa. Saka ndiri kunamata kuna Mwari kuti Mwari dai atungamirira vanhu vakaita sevavoka vabatwa. Asi tisavabate tirisi nokuti tichapara mhosva. Asi vabatwe nemapurisa vanenge vakavachengetedza. Tisikavabata tinobatidzira moto pamusana. Ndo chokwadi changu ichocho. Now the other thing that right. Ari kutaura kuti vanditorera 1000 rangu. Just imagine this man. Ari kurwadziwa nekutorerwa 1000. But he did not feel pity for the families dzekwamtangadura who lost their father. Haana kana moyo kuti vana vakaluza baba vavo. Akauya akazotora huku yakanga ichikurarira mazai ayo. Akaiuraya isati yachochonya. Just imagine the families, how heartbroken they were. Iye ari kurwadziwa $1,000 yaakaba futi. Just imagine guys kuti munhu wakaba mari, you have been going around uchiroba. Now iwe wotorwa 1000 rako iroro nehomicide because it's not your money. You are going around stealing, doing armed robberies. Now you stole someone's life. And not only that, you then go ahead and you steal someone's life who is innocent. Now, this shows you kuti a life of crime is not something that one should pursue, because in the end, this story is no different from what happened to Jason Mvevi, in 2023.
yekuti he went around on a killing spree in all of that. So what I want you to say to learn from this story is that crime does not pay, guys. Crime does not pay. In the end, uchangobatwa chete. It's always good to work for yourself, kutsvagira mari dzako, and don't engage in this life of crime, because at the end uchasiyira vana nhamo, and wasiyira vana nhamo iwewe we are going to die a very painful or a miserable death. Right now I don't see this man achipiwa mitongo iri less than life imprisonment because of what he did. You killed someone, you wakasvika mumba make and wobva wamuuraya in cold blood. It is very, very, very despicable. And whoever and everyone who is being sought in this case, we hope that the police are going to do the right thing and they find them. But I want you to listen to what other people think about nyaya yekuti vanhu vanenge vauraya voitwa sei. Vazhinji vari kuti dzorai death penalty. Let us take a listen to what I asked people in the streets about nyaya yekuti kana munhu achinge auraya anofanira kuitwa sei. Kana kutopisa kubatiza moto pamusana ndiko zvandaigona kuita chizvo zvinokurwadziwa kuita mwoyo wangu so far. Saka ndiri kunamata kuna Mwari kuti Mwari dai atungamirira vanhu vakaita sevavoka vabatwa. Asi tisavabate tirisi nokuti tichapara mhosva, asi vabatwe nemapurisa vanenge vakavachengetedza. Tisikavabata tinobatidzira moto pamusana. Ndiko chokwadi changu ichocho, ndoangu mashoko ega. Ngavaurayiwe. Zvikonzero zvako zvekuti vanhu vaurayiwe just because anenge auraya mumwe munhu katora upenyu hwemumwe munhu, saka what's there to live? Iye hafanira kurarama, anofanira kungofa. Ngavaurayiwe. Hakwezi hakuuraya mumwe munhu ka hakuite. Saka iyo kana uraya mumwe munhu iyo tokusiyira uchirarama. Ngavaurayiwe. Ende kutouraya vanhu havasufanira kuurayiwa touraiwa. Vatanga vaisa zvokudhara zvezviye zvekunzima. Vanhu vaichekwa maoko. Watanga wabviswa maoko, makumbo, obva wazonzi musoro. Vanyatsofila pain ka guess kuuraya munhu hakusi easy. Serious. Hazvisi easy. Because vanhu vanenge vane mafamilies. Mafamilies aya vatomasiya vadoti aonekwe nani. Vanofanira kufila pain yo. handiti bhaibheri rinoti usauraya. Munenge muchizviona sei? Kweye amuuraya uyu akatadza nekuteerera bhaibheri kuti zvakanzi usauraya, anofanira kungofoka nekuti hapasina kuteerera bhaibheri anenge atongomatire kutongokitisana. Noti iye handi atouraya munhu uratidza kuti ashora life yake, saka iwe uri ufanira kutongokitiswawo kuratidza kuti waratidza kuti life yeuyu haina basa, saka yako uyu haina basa. Idzo futi dzachona dzawandisa muntaraunda wakungona anayo futi uyu ane pfuti zvoti unoshamisika kuziva kuti pfuti dzachona asi vakudzinhongawo here. Awa inini changu ndichongoti munhu auraya munhu ngafe. Muri Zimbabwe munhu auraya munhu ngafe.